Kwedu nomabhuja akanaka tauya dzanyasi nhau iro zuva rechimakumi mairi nopfumbamwe mwedzi waChiwabvu. Tiri kutanda nyaya iripo mazuva ano. Nyasi idi dandemutande ranga rakaita kutsvukisiwa nevanhu vari kuita kusaya pokuringa, vamwe vari kutoda kujama mashonja ari bekufetiwa nokurwadziwa nyaya yekuti mazita yavo ari kubaikaba mugwaro rowavhoti. Izvezvi vamwe wakavhota mugore ra2018 nanyasi mazita yavo ari kuboekaba. Ipapa vamwe mazuva ese waigotarisa mazita yavo anga ari kuboeka, asi ipapa pawaenda watadza kuyaboya. Izvezvi vanhu vari kuramba vachindotenderera kudzengerera chaiko kuboya mazita yavo zviriita kurwadza. Vamwe waburika padandemutande vanosanganisira Zenzele Ndebele, Kadzitape, Mhanduwe, David Kotati nevamwe vazhinji vari kusaya mazita yavo. Apa wakasonyoresa pokare vamwe wakatovhota mugore musarudzo dzapfuura pakaita kunyangariwa. Zvizhinji zviri kunyanya kuitika guta roBulawayo nenzvimbo dzokuMatebeleland. Ipapa pari kuziva kuti sei zviri kudando. ZEC vari becha vari kureketa nozvonhau zviita kurwadza. Vamwe vagotoburika vari kureketa kuti sangano roFAZ riro ZANU-PF ragotoenda muno dzimwe nzvimbo rogotanda kubvunza vanhu vese vari kuda kuuya kubvunza nokuringa mazita yavo mugwaro rowavhoti, wachida kutora kuti wanhu wepi wabvepi nomazita nozvitupa. Imi kai apawo ZEC wari dododo zvavo wakatoita kugara kana kureketa kana kudino zvazvo zvinoita kurwadza. Ipapa apa heno kuti zvichaita sei, ticharamba takaringa kuti vanenge vachiipedza sei nhau yacho. ZEC kunyangwe vanhu vese vanga vari kubvunzana nokuramba vachindobvunza kuti zviri kumbotekerera sei, chinhu basi chibodzi chaigona kugoreketa kuti zvokupenengura gwaro rowavhoti izvi kuti vanhu varinge kuti varimo chere kana kuti varimoba zvichaitiwa zuva kusvikira zuva rokutanda romwedzi uri kuuyayo. Kureketa kuti musi wechina vanhu vanenge vachiri kugona kuenda koringa. Aidi zvomuZimbabwe aiwa gorekai kuti ndindorimo itai goringitsa chaiko izvi tatoringa tichirimo, heno kuti ticharamba tirimo chere kana kuti vachatikwachura pokare imi zvakaita kuoma. Asi tiri kuramba tichizvitenda kuti vanhu vari kuwana mukana wekuti vaende koringa kuti vachirimo chere kana kuti varimoba. Tiri panyaya yegwaro rowavhoti, bato roCCC nyasi ratumira vakuru waro vanosanganisira Fadzai Mahere nevamwe wanana Biti kuti vaende koita katombokanyai nevanhu voZEC. Waenda waita katombokanyaiko wachireketa zviri kuvafadza kuti nozvisiri kuvafadza panhau yokuti gwaro rowavhoti rakambomira sei. Izvezvi zviri kuramba zvienderera mberi ndozvinoita kurwadza. Pawanga wari musangano noZEC, mapurisa anoita zvokurova vanhu aye agoendesiwa pamahofisi oZEC nokuti ava vanga vachiri kuti tikapedza kureketa noZEC togoita katombokanyai nana Kadzitape tichibva tava pamureketo wedu nguva ibodzibodziyo. Asi bva watoti imi ibvai pano kuita zviya zvisingadiwi zviya izvi. Rekai tione kuti zvichapera sei izvozvi, asi chisingaperi chinoshura. Bazi rokunyoresa vanhu nokupa vanhu zvitupa nomapepa okuzvahwa ragoreketa iro kuti panguva ino yari kupa vanhu zvitupa, vanhu vanosvika zviuru makumi mapfumbamwe nonhanhatu 96,000 pachirungu wagopuwa zvitupa panguva ino. Tiri kuramba tichizvitenda dai zvaenderera mberi. Wozesa wagoreketa iwo kuti kwai gwenya rochinomwe rokuHwange izvezvi ratanda manji kuburitsa magetsi anoita mamirioni mawati 300 megawatts pachirungu. Asi vanhu vese vari kuramba vachindovhunduka kuti hokonai vari kuita muembe nokunyepa kwakadari nokutoti paribe kana magetsi tiri kuboya. Kureketa kuno wagoti iwo kwai nyasi nyika yese inge ino magetsi anosvika churu chibodzi no430 nonesere 1438 megawatts pachirungu. Wachiti kudhamu roKariba kuri kubikiwa mamirioni mawati 945 875, kuHwange kuchibikiwawo 525 525 megawatts pachirungu. Asi vanhu vari kundoramba iri njodo kutambisiwa tsotsa nokusayika kwemagetsi. Unosaya kuti magetsi iwo kana achiri chokwadi kuti vari kubika magetsi yakawanda kudari ari kuendesiwepi. Rekai tigoramba takandoringa.
tiri kufarawo kunyepai kuti wanoita zvokuchuchisa wanhuwo NPA wagoreketayo kuti kwai Herbert Gomba wakureka zvokumuti anomhosva. Rekai tione kuti ipapa achagoidini dai akatoita kuwasungisa agobhadharwawo makutukutu mari kuramba achindoita zvokunyengererana nawo wanhuwa zvinoita kuhwadza. Wagotiwo kwai aida kuti achinje zvakabuda musarudzo kuti zvimuitire zvakanaka pasarudzo dzapfuura. Haidi makore 5 munhu ari kundoitisiwa tamba kukwira nokudzikira. Ipapa bvandonzi tichadabawo kuenderera mberi. Wanojairira wanhu ava. Rekai wagosungisiwe tione kuti zvinoita sei. Wabasa wozimura wagoreketayo kuti vari kukumbira kuti wagopota wachisenza mazuva 3 pasvondo kuitira kuti wakone kugoita mabasa yawo emaoko pabodzipo nomabasa asiri okubasa rozimura rini. Kwai mari yatiri kutambirisiwa nozimura yanyanyitsa kuita shoma zvokutoti takutoti tiite zviri nani. Vanhu vese vadoko vari kuseka kuti iwo vanogoda kuti waite kubvumiwa kuenda kosenza mabasa kunzeku. Ipo pabasa pavo paripo panoita kuti waite wapfumvure nonyaya yechimanja mubuduka iyi yavanogara uita iyi. Zvakaita kuoma chaizvo ipapa. Rekai tione kuti inenge ichipedziwa sei. Tikaringa nyaya dzoupfumi, kwai wanhu vomuZimbabwe takagotenga zvinhu zvinoita mabhiriyoni 2 mari yekuAmerica mwedzi 3 yapfuura iyi. Tikagotengesa zvinhu zvinoita bhiriyoni nomazana 4 omamiriyoni omari yekuAmerica 1.4 billion US dollars pachirungu. Zvoreketa izvo kuti kwai zvatiri kutenga zviri kuwanda kupfuura zvatiri kutengesa nomamiriyoni anoita mazana 320 621 million deficit pachirungu. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvimbodini. Asi wamutuli wazoburitsawo pokare izvezvi zvimwe zvavari kureketa kuti kwai ndo zvavari kuda kuti zviitike pakuti mari yonyika ikone kuramba ichisenzesiwa. Ipapa wagotoreketa kuti kwai mapazi hurumende akufanira kuti arambe achitambira mari yokunze, mari yomunyika kuramba wachindotambira mari yokunze basi. Dai watotanda nekumapasipoti kaye ndokuri kudiwa nemunhu wese. Dai watotanda neikoko kumapasipotiko. Rekai tione kuti wari kurekesa chere zvavari kureketazvo. Zvimwe zvawagoreketa ndozvizvi. Wati wachatora zvikamu 25 25% zvomari yese inenge yatengesiwa nevanhu vari kutengesa kunze. Wachibva watanda kubhadhara mari yozvikwereti yawakati ndo wakubhadhara yenge iri pabhangi ronyika. Wagoti iwo izvezvi munhu wese anenge ari kuda kubhadhara mari kunze kwenyika akubhadharisiwa mari yomutero inoita chikamu chibodzi kubva muzana 1% pachirungu. Pakaita kunyangariwa. Ipapa wagototi mari yese iri kutoriwa yokunze kwenyika iyi ichiri kundotoriwa munhu anenge atora kuenda kojuruja pamudhuri webhengi anobva abhadhara zvikamu 2 kubva muzana pakare. Ipapa kwai mari yese yomutero yopeturu iri kutengiwa kubva kunze iyi yakutobhadharisiwa nemari yokunze. Mari yomutero uya wamutuli nxube unoita kana munhu akasenzesa zvinanaiko keshi kwai waderera kubva pazvikamu 2 kuenda pachikamu chibodzi kubva pazvikamu 4 kubva muzana. Zvakaita kuoma. Rekai timbopembera ipapa. Kwai izvezvi mari yawanotengeserana pamusika wavo uya yakundogumira pamamiriyoni 5 million US dollars pachirungu. Maziva kuti paita kunyangariwa. Kwai wanenge wapuwa maridzo wakubva watobhadharisiwa, wakubva watobhadharwa muzuva ribodzi chairo. Rekai tione kuti wanozvikona chere zvauri kureketa zvinhu. Pokare kwai wanenge wari kutengesa zvinhu kunze wanofanira kuti wazvitengese wachibva waisa mari iya inonzi VAT. Pakaita kunyangariwa. Rekai tiringe izvezvi kuti dzomutambo dzakambomira sei. Muso mugowera Black Rhinos yakajiwa neFC Platinum nokabodzi. Bulawayo Chiefs no Cranbourne Bullets zvikaita kabodzi. Manika Diamonds ikajiwa noYadza nokabodzi. Zvakaita kuoma chaizvo. Ipapa munozuro uno
kepekepe yakaita kabodzi inosimba bhora, triangle ikaita 0-0 noShisham, Highlanders boso ikagweta pokare kabodzi no Green Fuel, Ngezi ikaita tuiri, Dynamos ikaita kabodzi zvakaita kuoma. Ipapa vamwe vari kurwadziwa chaiko. Tiri kufanira kunyepai kuti Marshal Munetsi zvaagoita zviya zvokuti achagoita imwe mari ichibva kuchikwata chake ichienda kuMarshal Munetsi Foundation kuZimbabwe uno. Kwai zvaita kuti aite ndiye mutambi anopiwa kamukombe kari kunzi French National Union of Professional Footballers Citizens Player Trophy. Tiri kuramba tichimutenda tichiti makorokoto. Katiringe dziri kuitika pasi rese. South Africa mutungamiri wemasoja ikweyo agotoreketa kuti inini nyange mukatoda kundipfura nopfuti ndinopfa zvangu, asi ndiri kuda kutokunyepai kutoti paribe kana chibodzi chakaisiwa zvombo muchikepe chokurashia chiya chakauya mugore rapfuura. Rekai tione ipapa kuti zvichapera sei izvozvi. Tinenge takakumirirai tichindokunyepai. Tikaenda kuUganda, waMuseveni wazoisa zviri pamutemo, kamutemo kaya kanorambidza ungochani kana kuzikana munhu kuti ingochani kana kufungidziwa kuti ingochani. Pakaita kunyangariwa wazhinji watoita kuti wazhinji wachaita kupfa chaiko. Asi wamwe wagotoreketa kuti dzimwe nyika dzaakutowana wamwe wapoteri nekuti anenge andoti wese ndaita ungochani ari wekuUganda akubva atiza munyika hwi kuboeka nekuitira kuti areke kugopfa. Tikaitione kuti zvinombopera sei izvozvi. Unoita zvounyanzvi kuUnited Nations zvokuringa magariro evanhu wakutoreketa utoti ipapa vari kuringira kuti vanhu vanotopfuura miliyoni ribodzi vanokona kutiza pokare munyika yeSudan, kutiza hondo yechigwagwagwa iri kweizvezvi. Zvakaita kuoma nyika ika, tikuita kusaya kuti toita kuita sei chaizvo nokutoti pakaita kunyangariwa chaiko. Tikaenda kuNigeria, aiwa mutungamiri mutsva wenyika iyi Tinubu Bola pai agotora mhiko dzache dzokuti atande basa rokutungamira hurumende yeNigeria. Tiri kumuti makorokoto tichimirira kuona kuti anenge achimbotekaidza sei basa rache. Kuteki mutungamiri wenyika ikweyo Erdogan kwai aramba aripo, anzi ndiye ahwina pokare. Wamwe vari kuita kurwadziwa, asi ipapa akutoenderera mberi zvokutopfuura makore 30 achindotonga. Rekai tione kuti zvinenge zviri sei. Tikabhururuka takananga Britain, ipapo tinosvika tichinyepiwa kuti kwai hurumende yekuBritain yada kuitawo zvakaita hurumende yaMugabe mumakore 2008 kuti kwai zvinhu zvinoshandisiwa nevazhinji zvinobvumiwa baa kupfuura mutengo mari yakati. Hene kuti vanozvikona chere izvozvi kana kuti zvinoitiwa sei, ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zviri kukoneka chere. Tokugumisira tiri kutaramba tirimo muBritainmo, kwai wagobuditsayo kuti vari kurwadziwa kuti wana murairidzi wakuita washoma, saka wakutogoti wanenge waunziwa kuuya kosenza ikweyo wariwo kunze kwenyika wagobhadhawa mamiliyoni zviuru zvemapondo 10 pamunhu mubodzi kuti kwai akone kuuya kogara munyika yeBritain. Ipapa mitemo tiri kutofara kuti yabva yachinjiwa pokare kuti zvidzidzo zvokuZimbabwe zvinzi zvakakwana kuti vanhu vakone kuita varairidzi kunyika yeBritain. Aiwa, mukanaka iri kuramba ichiburika mabiya angu. Vanozvikona, aiwa, endai moite kuti zviite zvakanaka. Tiri ipapo zvedu, aiwa, rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.